Panapa maya kudarira mambo ndizo mambo chake chakana bazi ingishe kuya bazi saka mukakana mukatukana zvichedu kungonyera pasi tobva tangoya kana tava kuno kwati dunongedzana ari kupotedzana ari kutukana toda ngoti zvikora chiremba atoziya toziwa atisaziya tiziyi tongoita sei topindura ndizvo taramba wazoti futeke iwo wazokazodai murunyararo basa rese ipiri pai murunyararo kutika zvapera Alright, ndichatanga rangu dari rande ndaoneswa muzotaura renyu handite ndini ndichatanga kuchekaira so ndinodaidza mbuya ndo anozivatsaniraida mudzimu magara kurisa kare kuzi kuno kutoa
Bati berdoa lagi. Berapa? Makombe. Berapa udah dana makombe. Maita kutoda na kwenda umatari nasi. Naomba. Sunungukai. Kila nakuya kumatari. Kabeta uya kuda. Era vote kera ndanaumba. Ndaba kuti. Oh, ishumba. Oh. Kadare nyindi nayo. Uzwa. Eish. Asana ndapwele. Ndikuchingamidza ndikati kazi wayi. Ndekuno. Ndari mapinda ngosi. Ndari mapinda ndiri muera mofu. Mwana wakanyasha anosinda nitsvaka mutunona mako. Ndapinda mudare renyu vanaumba makombe. Ndimi maurungana zve mukati yakanowararega tiende nyika yamutasa titsvage rubatsiro kunana chiremba. Angamire watibatsire dzidzo dambudziko radai nekunonetsa nekunotambudza mukati memusha. Andiputsa ndipesa ndisasirega nditangire pasi ndisarirovere padumbu nandi vana umbai. Kuti rikujekereri kutambanukireni kuti dare rinoda kujeka rinoda kutambanuka. Chakwamba ndisati tapanda rigerere vapwere vagere mudare. Kuratidzwa nyuchi dzegonera nemakore. Ringava riri dzudzu nemakore rikutambudza kwakwera kubvira kumadzitete kana kuti kune vakayaka kare. Warinzwa? Iri dambudziko rakamira sei? Assessment of your to better sign the guidance assessment of your guidance. Ringadai nekunobata mudzimba dzevanasikana rikubata kuvanakomana. Asi mugere kudai ndinepo kuda kufamba kana kukuchenurai nerikunetsa rikutambudza nhasi mukati memusha. Ndinzwa naimi wapwere nduratidzwa mhepo yakaipa iri mukati memusha wenyu. Vamwe vodzoka vaitaura kuti ngozi, vamwe votaura kuti aiwa ichi chikwambo, nokuti mweya unodeura zvakare. Mweya hauna chipenyu chinobatwa mukati mezvanza chichimisikidzika. Mweya une urikitirwa wetsimbo, mweya une urikitirwa wemachira. Ndoningisa ndoricherechedza ndotarisa ndimi vana baba mauya ndimi moga kuchina wasara. Ndizvozvo. Ndingatanga kuronda kubvira kune kutanga ndosvika kugadza ine ukuru hwenyu ndizvo. Ndichironda nesvimbo yangu. Best that arrived the guidance ever since made a sound nourishment of God. Best that arrived the guidance ever since made of God. Best that arrived the guidance ever since made of Son of God. Marifyo. Chokulinetsa chokunditambudza mupwere mukati mezvanza zvako makasara marara.
unenzi wamubwere ndaronda kubvira kondichinoda kudai soda chimbo yangu yaramba kufamba ndasvika pauri. Why did I shima feel to Jupiter guidance ever since light of the guidance light to Sana and the girl here. Chiko chashibisa zvanga zvakona impere. Ini achibuda pane mwana akubuda kwakuti ndimukhomoiti. Ndoba mukuru. Mwachiti wakauraiwa mukomeredi, makomeredi aingouraiwa wani nguva yacho. Chinzi ndo wakamuuraya. Mati? Chinzi mukomeredi ndo wakamuuraya here? Ndozwa kuti wakamushaudzi ndo wakamuuraya. Kwazi ndiwo zvakwa ari kupinda mumamakwe takati wauya mumamakwe ndo wakamuuraya. Vana mati muri vanani? Vana makomba hatizivana tinakonana ndaronda tsvimbo yangu tanga kudai ndabva ndanawo tsvimbo yangu pandanonongedza vairamba kufamba ndizvo kudai nekunotsvaga dzudzo kana dambudziko ndati kune rekutanga randapatsanura renyuchi dzegonera riri kumashure ndakaita nawakura kare singaiti kuti ndikudubure mbiya idzodzo kana kutaura nezvadzo ndizvo rinongoda kususwa kana kusunzirwa. Yet I write the guidance ever since Menda Sonamenda Glory, you won't go to Comrade. Ndizvo? Nini? Wakaenda kuhondo. Anongwena. Hosei, why don't she my feel Jupiter sand guidance return? Don't know some katimeshanza shakori siri dare rikutsana nguru. Ari kubudirwa wacho ripi? Yo mafiomo. Jema right the guidance return kurauta akutovhiringika musoro. Ndizvo? Musukuru uya hapana. Iwo wacho ndichanjera ndichadzika newe ndizvo ndiwo wataura dare remukomana ndati sei maoko ako ane marara nechini ndizvo nandi wakwere rangu dare ringagone kusiyana neriri kutsanangurwa sei ndine randoda kuronda ndimbonzwa ramunaro nokuti mauya mune dare renyu ramatakura ndizvo. Ndoda kuti nditaure nemunhu anobuda pauri kubvisa masokisi. Mwana wani? Mwana wangu. Akatanga rini? Akatanga 1992 ari kuchikoro. Ari kuchikoro. Todarira kusimudzai nhasi. Ndowatifunga. Riri kudeura? Ha? Mati? Riri kudeura here? Tisi kupindikana apa. Mati kudewa ropa here. Mati nende tupa nemakore ndizvo. Afemba abute, afemba. Uya patone, uya kumbele. At assessment of Jupiter and guidance, assessment of Primary felt Jewish life guidance. Mind I felt Jupiter and guidance. I'm a right to guidance, I'm a right to try and guide them. Very shima and son. Some cars are also not better than the apparatus. Some kind of Imagine settlement of law ever settlement of if you not teaching us when now I'm complete kurewa. Ini ndakati hambai kutoka mukomwedi pati uyu manje mukororo uyu ukuramba kuti ukutoka munhu usiye
otherwise kuti asatakasokutomutora kudhara tionakidza kuti yacho tochiona kuti kana tamutora unongogamba igwara ero Maida unomutora kupi? pamutopo Uri kuziva kuko wakamuraira. mutambisa wachinyepa vachianza atsiba vashimumisa makatwasa wamudiba kansona makawaaje Bitandatisana ari womumusha menyu. Matondo akubuda pamwana. Iroro dare ndingarisiya. Ndobotanga kubatsanira na dare ndakabata ndakadarisana nini. Andingoronzo vana umba. Tati dare ngori ngagone kusiyana. Anditi ndime mandudza nayo mukomurenda ndisindatawa nayo mukomurenda. Ronda pana wesvimbo yangu. Vakomana majaya ndimbokuninzwa. Ndikuronda nawo. Yedare rigere kana kuti tisati rabuda kana kuti musati matsvaga nezvazvo zvandiri kuoneswa mukati mezvanza mukati mematare Bitanda tisana maenda glory ever since ndataura nauyewo yegonera yenyuchi dzekumashure ndizvo dare rakatsipikwa kana kunozorodzwa ratisingakwani kukudubura mbiya asi tipatsanure nhasi dare randaoneswa kuti pakunobatana netsvimbo yangu chinobata chinokutendeka mukweya iro unorifambisa dare rekuti kana kwamutoko kwacho mati muri kuenda kunotora kwaaka ari mapfupa acho modzosa ndizvo riri mugware mibvumai kuti mapfupa anotorwa ndizvo iro harineineni nokuti hariona kusumudzai tambanudza zvanza zvangu komupwere wangu Never trying to make glory ever since when the chronic ever Jupiter sun ever since when the chronic life came in the sun. Ndikuona mukati mezvenze zvakumakasvibiswa uso hwako wakanopfekedzwa kurema. Chii chawakamboita paujaya hwako musukuru? Auzivi musukuru. Itanda tsanamenda glory life guidance itanda tsanamenda glory feel. Ever to Jupiter sun guidance. Ever since when the chronic life guidance later to tsanamenda glory feel. Yotore fembo rangu toni musukuru. Toi. Fojka musukuru, fojka. Idanish. Femba fojka rangu. Kada fojka basi. Toka kumashure. The garden the light tsanamenda glory feel. Jupiter sun guidance later to tsanamenda glory. Wakamboenda kuna na chirembo chibatsiro rechiraramo reupenyu. Musukuru. Wakamboenda kuna na chirembo chagari chiraramo reupenyu here? Ndakasomboenda ndisaenda rora uye futi ndisaenda ndasenza ndine baba na nemunhu wa nemukoma uyu tikutungamirwa nababa tikubva kuchikoro ndobva ndapuwa namaneswa zviro zvekuti endawo zviyamuro kuti basa ungogona kuwana basa here tongobvunza zveujaya wako nokuti iro dare rakagara taita saizvozvo mukoma manje baba first born mumba medu akati humba chicho inacho ichi ndikati ndakapiwa navo vakazi humba zviro zvizva musha medu hazvibvumiwi baizvo iye anga ataura manesi wacho zi wewe mudhara iwowo amba itoti mwana inga ndoda kuti aende nezvinhu izvi ndikuona kunga ropa rake rakanaka hawo kuti ungogona kuona basa pasinei neproblem kana vavaka iwo shongedza hazviiti hapana mwana ungoenda asina anything asi izvo takazosvika komanje first time ndotanga kuenda kotsvaka basa ndakatanga kutora kagaba kaenda ndakapiwa kaya kemishonga yako kwava ndazova kuhope right tobva ndaenda kubasa kuyo kuzoenda kubva kubasa kuyo manhewu zuva kakuda something half past 5 kana 6 akuyo vanaona bhodho yakaputsika pasi zvese nemishonga zvakavhengana ndiwa ndati tondeka ndikati wo mukoma ndi zvakatawa manhewu zve mukoma ibva azouya manhewu basa ndinamutira ndiwo nyaya pakazi ati ndakakutaurira ati ndikati asi manesi wacho akatotongozotidzokesa ndotatatowa ne 2 days tara kuenda kuresta kova ndachitoka miti yese wandaisa mubhodho umwewo wandadzoka nayo kova kwaenda kune manesi kwayo kusvika ndati ndauya ukazi ndakakutaurira unza mishonga yangu ndakakutaura kuti iwo haufaniri kubata mishonga from that day nanhasi handidi kuri chimwe zin'anga kana awa kutoenda kwendakaita kukapisa mwana uyu wakauya katatu awa waendimanikiza kuti hambai kuti tozongenyaya mwana uyu why because apo ndaifamba naye uyu manje aiti ukafamba naye apa akatanga kugwara wakapuwa chibhodhoro chete chachine mishonga mukati wangowa uri mushonga wangowa iri midzi chete noti wangowa nejira ranga rakasonerera
Since Fiat Jupiter St. Gardens. Andina kuona chinga choputsiko kwakaita asi mishonga iyeyo manje takadzoka kwakaivato. Ndizvo handisi kuramba kana kukumanikidza zvaiitwa nakurokari nekuti uri kutaura kuti ndibaba ndizvo. Hauna mhosva hauna ndavasi kana muchinge mauya dare ndine rimwe dare randingatsanangura kuti homwe mungarame muchitaura naure munhu wemumusha menyu wakatsakatika ndizvo kuti riri kunetsa mweya wake uri kunetsa uri kutambudza haisi ngozi mukati memusha wenyu ndizvo asi haitambudze kuvapwere nekuti muri ropa rimwe chete ndeva magamba arimo mazhinji ari mumasango asati adzoka mumusha. Yet since Manda Fiat Jupiter St. Gardens ndati ndaoneswa maoko ako akasvibiswa tamanza zvako mudzimwe ndoda kukuchenura ramba wakatambanudza zvanza emagaidha maenda pronurifio epa Jupiter St. Gardens rithanda tina maenda glory unotsanangura ndicharonda zvangu rekutsanangura kuti dumwa rakaparara asi ndiri kuona mweya uyu uri kutenderera nhasi ungadai nekunofamba kana kuti vapwere vanga kunongedzera kuti ebhithanda tina maenda glory kukapiwa mushonga kun'anga unogona kuushandisa chifundi chacho woona pasina chinzvimbo kana kuitiswa chisoneke chiratidzo ebhithanda titamela kuti zvagamuchirika yedhani shima Fiat Jupiter St. Gardens rithanda titamela glory kuti iwo wakaita kumanikidzwa kubatiswa ndizvo nai mupere so yedhani shima Fiat Jupiter St. Gardens rithanda titamela glory waithanda titamela glory fio epa Jupiter pawakapiwa zvongori jaya usati waroora ndizvo masiro dzokadzudzi mwana wako waita seunobudirwa nemukomuredi anoreva iri hama yemukati memusha harisiro rega dambudziko riri kubata mukati mevapwere ndizvo madzudzu arimo ebhithanda titana kuti vapwere kunyange vakaroorwa havasi kubvisirwa chuma. Ndisingati ndatanga ndine regonera rega ndidzokisa zvako muzvanza rega ndidzoke kumashure emi mati vana manetsa vana makombe musemenyi mimi baba vesekuru baba venyi mimi baba vakabereka mupwere uyu handimurinzwa yanga itoriwa nhundira mutsime marapa tsetsetse marinzwa yaita nyanga yanga isingagutsikani kana kumira panzvimbo 1 kana kuti nhasi titeedze ng'anga dzakavamba dzingagone kuti netsa andi marinzwa ndodzoka nhasi mupwere ndiona wakapakatiswa nanhasi wakaremedzwa rinoda kuti rikochonorwe hongu ukaritaura kuti wakaendesa tsini mumaspiri ndotasa handina chandiri kuona chakadzokera. Later since Manda Fiat Jupiter St. Gardens ever since Manda Pronifio Light Gardens rithanda so musharuka unoda kubatsirwa ndizvo ucheneswe ropa tambanza zvanza ucheneswe ropa rako risazokunetse chikutambudza kuti vanasikana vekwavanguri kana vana vakosikana vachitaura tinorota baba vachiuya vachitita mukadzi andorinzwa why did shima Fiat Jupiter St. mishonga imi vazukuru muri kukura mukuyeruka handi muri urinzwa ari kutsanangurwa nemusharukwa musafe makaenda kana kung'anga garai nango anga ari baba wako garai wamurambira usati wabuda ndizvo nhasi radzidzo radambudziko rakutambudza mukati mevapwere yeta raamtanda tisanamende giurifio epa Jupiter St. Gardens mende pronurifio sori zvenyu vasukuru sori light gardens kuti vamupwere agone unosunungura mukati memusha womupwere mishonga ndisingatauri mishonga ndikutaura nhumbi dzechikaranga ane baba wedu isusu wakati uyana baba wake mumwe chete uyana baba wake uyane awa wane baba wao au 1 kutaura2 baba ini ne baba wangu uyo une baba wake uyo ane we mudumbu mumwe wakanga wali 4 wane baba wedu aintutaura baba we solo ati regada nditanda tsana mende gurifio baba wako wakakura wayaruka ndizvo wakafa wayaruka ndizvo mkwere nditanda tsana vaiva nezvechivanhu zvechikaranga baba yomuti baba aiva nemhondo zveshuwa baba aibudirwa zvichangora zvozvo kuzi ndiye anga samasango idunhu anga akatenga kuromba zviro zvakaipa kuromba ungakatengera sandakutotanga ari mhondoro chinoti handisi kunzoti mhondoro resvikiro chii nokuti svikiro rinongotaura nzi yaiva svikiro ndizvo hauna mhosva kana musamupe mhosva kana ndava ndizvo akabudiswa kane mupere wake ingava ndava here ingava mhosva so ngaasunungurwe mupere ngaasunungurwe ndo matari oraiti mati mune dare renyu ramuda batsirwa nderei vasukuru chiritaurai mati muda batsirwa dare remapfupa
inini ndine mwana iyeyo uyu ulipo uhamba every time aita kwati ndinishiritori kutawa mwana mukoma uyu nango rikataura chete kune mhepo yakawanda iri kusiri kubuda pachena apa. Mhepo isi kuti iri kukuvharaye kuti mungokotsera mutaure zvemufi ari mumatsango. Hama yenyu dzose asi kune mhepo yakawanda zvakaitika apa. Pane gona apa mweyo chikwambo uri apa ngozi yakaipa iri apa. Iri kutungamidza wemusha. Isusu mbuya tichikukumbira iwe tatoda kuti tibatsirwe mwana uyo kurwara kwaari kuita tibva taoneswa zviri mberi. Saka ndakuudze kuti imi mauya mune dare renyu rekuti mapfupa ari kukutirwara undati saka rangu rinogona kutosiyana nerenyu ramuri kutsanangura. Ini ndine rangu ndega. Idandanishi ever glow light the guidance ever since went from here to let the guidance inobudiswa kamhepo ndodza kubuda nokuti yakaita sei. Vakaita sei pamhepo yacho iyoyo. Inini ndiri kuti nhau yemwana uyu iri kutinetsa mukati memusha nekuti baba namai vari kutaura kuti pane chiri kumurwadza inhau yekuti kune mwana uyo tiri kutaura wakatisakatikira kuhondo. Asi tese tiri pano apa mhuri yese iri pano apa haisi kunzwa mwana uyu achitaura saizvozvo, asi baba namai ndio vari kutaura saizvozvo. Saka ndo vanogara naye nguva zhinji. Pamusuwo wembuya ini mati mwana wacho uripo. Vana baba vari kutaura zvavari kutaura. Ini ndiri hanzvadzi yemukomana uyu takagara naye kwemakore. Chatinoziva nokutora ndiri Shelton. Akanga akota akanonzwa ndini Shelton ndiri kunyamapanda bhodha potsi uyai munditore. Kuzvura kwedu anongoramba achitaura. Saka ndo nyaya iri kudetsa yekuti tinzwisise. Saka ndapindura vanhu kuti vanogona kunzwa nekuti ndivo vanogara naye nguva zhinji. Handina kuramba kuti uri kunyepa. Ndati hongu nyaya yemufi iripo. Hama yenyu yekutenga isinganini matayari ndizvo yekuti mangonotsvaga mapfupa ake modzoka, asi kune ramuri kusiya. Iyo ngozi yecho mukutaura mbuya iyo ngozi yacho Ndatizvoni nhau yakomuredi hainetsi kana izvozvo kuti sungai mota tiende tinotora mapfupa akomuredi tinodzoka nawo ndizvo kunonoka kwenyu nekuti gore makore awanda achitaura mhepo ichibuda pamusha ndizvo, asi kune ichikutungamidza kune mhepo yakawanda iri kumurwarisa njere uye haazi kupengeswa nehama. So you'll be done Shitrana Menda Glow Light Guidance ever since Menda Trana. Mukati memusha wenyu mune urombwa. Ibafyo. Ndinoda kuti ndisvike padumba. Panoberekwa pamakarererwa mukakura. Andorinzwa musharukwa. Baba wako yangeri nhondera musime yangeri maraba tsetsetse. Waitanyanga tanyanga. Andorinzwa mkwere. Natsodzoka iwe ndiwo kubudisa kuti zvakare ndooneswa zvanza zvako mukati memaoko akazviba. Andorinzwa. Ndotaura kuti nhasi idzudzu idambudziko. Kutanda andinga kuti une mhosva nekuti wakati edanishima vyetu zvipita waso kuzora kwakaita chizodzo ndo usina kutombobvira wachizodza. Imagaidha maenda pronhirifyo wakaratidza kugamushira. Chinoitika tanda tisamenda gloka cha unogona kunzisa momwe uri shaya. Ndizvo zvatoshanda zvatova zvino hachisiyo chinhu chauchaona nemeso. Zvinhu zvakurarama mumhepo. So right guidance ritanda tana ndinoda kuti ndisvike pamusha penyu imi vana humba makombe. Ndizvo tobata ivhu tofemba mweya uyu wobudiswa wotaura usingabudiswe pane uyu ari kurwara. Tobudisa kana pane uyu. Kana pane uyu. Ndizvo. You must write the guidance ever since Menda Trana Morishmenda Cloud. Munzwisisira ndikureva kuti handirora munaro. Pano pamatare tinopatsanura chete matare. Iro idare rinoda bikiro kuti tikwanise kubudisa mhepo. Rinobikirwa magate. Andina rinzwa nainyati. Shumba mukundinzwa. Chivazisa yakwerera tsaurwa na muchembe. Mapanzo yedu. Pana nemwe mvunzo. Pane nyaya mbiri. Ndizvo zvekutorwa kwakomureti irekai
Kurapwa kwemwanakomana iri futi yega. Ya, ndoda kuti ndipajekese. Chekutanga tisati tabata rakomere ndogotanga rangu inini randapindira mudai. Andi marinzosisa nokuti ni comrade vari kutaura zita riri kutaurwa handingamuti ari kunyepa ndizvo ndoriona riri asi kune chiri kusunda chiri kumisa munhu womumusha atungamire nhandi mweya uri kumashirogona ndowandiri kuda kuti utange wabuda utsanangure mawire wakaita mukati memusha uyezve uri kushanda sei uyezve nekurapa mukere nekuti hatingatsauri nawo yematare chete tisingarapi vanorwara ndizvere nhai vazukuru tapedza ndochikuudza kuti kaimisimukai kana mati chiremba tiperekedze ndokuperekedzai wakapfekwa nekuti nhasi mukamuti ande inomuratsisa mhepo hana kwamunoenda nayo wakakuradzai pane mapfupa hana kwaanoenda ndimaona ndamupa fembo maona kune chabuda kuri kuti uyo atova murwere munhu ari kurwara da kutobatsirwa waakunsarauka saka dare ndiroro vana humba makombe ndinokubatsirai vachiri kwazvo ndokubatsirai ndatenda Ana mwana mbungu. Hanzi pane waruna unza ere. Ndani chibvunzo iwo kana kuti wabereki kana kuti wemupweri muchibvunze mbuya kuti tinobatsirika sei tinokudaidza ere mauya kumba kana kuti zvamboti taurike kwamuri mise pano pamusasa pano takagara pamusasa iri dare ihuru rinodiwa pamusha ndizvo zvinoritira pamusha pasekuru panani vanogara padhuze ipapo pamatongo pababa wenyu paripo here iwo vakasofa kare ndiwo vakasara vari panoona baba ipapo toita zvinofamba zvisiri zvokuti murwe kana kupesanisa zvaitwa nevakuru vakare ariwo mararamiro avaita vaitenda kuti hakuna wairarama asina chake waita ari ega ere kana kuti waita wakabatana ndo patichanzwa mhepo ichitaura kuti tiri vangani baba musoro iyi achera yaibvunza kuti kana maita matare mataura kuti wakadzodza kumeso taura kuti wakabva azvitambira vanavo ndizvo inazvo saka hamuchazvigadzirisa here kuti kana mauya kumapa matare kuti zvichene hongu zvese tapinda musha tozunza marara makona ose hatisirara kunyangwe chiri pasi pedengo kunyangwe risina kubuda richabuda tasvika pauko vanozodiwa futi mari ere hawi mhara chiita isoko semhuri kudai mukaendapo hande muzukuru aripo muzukuru iye anobva achinditaurira kunoko musha wati vana uyu ndobva ndanyora zvinodikana zvacho ndizvoka zvese ndobva ndazvinyora ndotokupai muchiri pamwe chete ipapapo munotoenda mumwe vakutoziya saka mosununguka here handiti pane baba namai ndiwo vane simba rekutaura kuti hungu uyai kumba ndokutaura mazitwa here mazitwisa nyaya yanyu kana muchinge maya kuno kusemhuri hatiita sana kuti mutange makuti kwazi iwoba yanyaya yemhuri chibatsirai zviro zvifambi zviri pambosesi semhuri musasara bemiri kwazi iwo itangoti ndioni chitofambira pamwepo kusvika kubatana ine penduta vana upazvo nduta pekuti wanongoenda pababa munine kana pamba pababa takanga wasunungukoje wewega wochenda kopangana zvakasununguka here kuti chiremba auye mai aripi zviri kutaura muri kuti kudi kuna baba tingati here sista handitakauya kuno kune dambudziko kuzoshaka kwamambo idambudziko nekuti mwana unoramba itotambudzika saka kuti zvitopere zvinotoitwa handizvere handizvozvo zvinopera because isusu hatisitozvidawo babhozi wondotakise munhu aita mhanza kupinda yangu izvi haane mukadzi haane murume haane zvakanaka here mati ini ndane 81 years saka adawe zvaane mhanza uda ungozokozwa nani kana kuti unozovorana kirishi mwana wacho uzomuita ri
saka kuti zviguke. That's why sanga dati wamba, that's why sanga pamwe ndedzi hasha inini. Hasha idzaibuda mangana ekuti chenda imopangane ka moti mamunhu auye apuwe bhiru lenyu. Mobva mazoenda. Asi isusu pamusoro kutotaurawo dambudziko iro ndinoona hangu inini nderekuti pamwe tikutaura kudai tikaenda kumba kwacho zvichandosarira inini wanhu wacho hauyi. Sisirira munodzoka kuno kwamambo kuti hakuna vauya. Handiti mune vakuru vari panapa mukaenda apo mutofunga muchabhuirana yafemizvoka imimi chiitai kuti chiro chenyu muite chiri pamwe chete inini ndinofara kuti kana zvatava mambo zvinge chokwadi asi mukati tine nhawatawo ndingatinyaza kutsanangura tikuta vanyaya iyi asi ungozoona kuti vamwe havazokuti musafungire vanhu vasati vasaurachienda maane pfungwa hwani mese chesumukai muenda pamunoendapo